Apo, sei mumastreets umo, ndinonzi Walter, inga makundiziva wani. Ndini mutauriri weInnBucks. Ndauya nezvimwe futi. Ko InnBucks yacho, manyama kani. Nhasi ndinoda kukudzidzisai kuti munopinda sei pachirongwa cheInnBucks. Kuti mukwanise kutumira, kutambira, kana kubhadhara mari nyika yese yeZimbabwe. Kune vane mafeature phones kana kuti tumbudzi. Munobaya *569# motevedzera kuti zvinobuda ipapo mosarudza pakanzi register. Mapedza ipapo munosvika pakanzi terms and conditions, munodzvanya pakanzi accept, moenda mberi muchisarudza zvakanyorwa muchizadzisa zita renyu, surname yenyu, mozadzisa nhamba dzechitupa chenyu. Kana madaro, munobva maona message inokudzai kuti account yenyu yagadzirwa, zvichiteverwa ne-SMS message ine PIN number yenyu ne-reference number yenyu. Kune shasha dzinoremera mastreets, chenyu kungodownloada app yeInnBucks, mobva maisa nhamba dzenyu dzefoni. Kana madaro, munobva matumirwa code kana nhamba pa-SMS message, mobva maisa code yoyo pa-app, mobva madzvanya pakanzi verify code. App inobva yakubvunzai PIN, moenda pama-terms and conditions, mobaya pakanzi accept. Munobva mapinda muaccount yenyu, pamunona balance, pekutora mari pakanzi change. Zvamakamboita neaccount yenyu pakanzi history. Pekutumira mari pakanzi BFF, nepekubhadhara zvinhu bills.